chaumambo ndafara neshoko rokupembera sekuru rokupembera nyangwe neniwo ndiri kupembera ndakava pamusangano ndichiita hangu basa every morning ndopanga paitwa pamba pangu asi ndakafara nokuti zvinhu zvakaitwa muHarare vanhu vasingadi nezvaHarare havagoni kuzviita havangozvigoni nyangwe zvodii hazvigoneki ivo pachavo kuti vati hatizvigoni havatauri asi hazvidii hazvigoneki rugare rugare ndavaroverenga rugwaro rwaEsteri mubhuku raEsteri hamuna pakanzi God hamuna rugare mubhuku raEsteri hapana pakambonzi God kunyora kuti God asi maitaugwa nezvani nezvaMwari wacho 3 verse 2 murume wakanga atora nzvimbo akanga aida kuzviita anonzi Hamani wakanga aida ari jinda ramambo akaitwa mukuru waida kutoti vanhu vamufugamire nyangwe mabhishopu edu kune vamwe vanenge vachifungidzira kuti vava pedo pedo nabhishopu zvokuti isi tivatiwo bhishopu Hamani wakanga achiti kuvanhu ndifugamirei achitofamba asi mambo waitovako vanhu vaitozviziva kuti mambo uri iye waiinda aida kufugamirwa paino murume werudzi wechiBhenjamini wakanga muBhenjamini werudzi rwaKishi wakanga achinzi Modhekai wakaramba kufugama achiti iwauzi mambo iwe Hamani ndokubva agumbuka akati ndida kuti nditsvaire maJudha ose abve pai sezvingangofunga vamwe zano raMwari kana Mwari vachida kuti iwo ugozoenda panzvimbo yaunofanira kuti uve ndati Mwari unoita kuti uve munhu waanoda iye kuti uve ivo imbozviteeresai shumba ndati unoda Mwari ndiye unofanira kuti aite kuti iwe uve munhu waanoda iye kuti ave asi kwete kuti iwe uite kuti Mwari akuite munhu waunoda iwe kuti uve handi kune varume vamwe vanopfeka mhete kune varume vamwe vakutoroga nevakadzi saka umuzati Mwari ungadzipindira idzi kushuvira kuda kuva mukadzi womunhu iwe uri murume nyaya idzo dzinodendirwa kumakoti zvokuti mari inoichipiswa ipapo yakakura mari svini inoichipiswa kuti murume decision making inoitwa nesimba romweya mutsvene kwete nesimba renyama unomuzati mabasa umose makadzidzira ndo kunamata Mwari vakanzi simukai vanhu vanomaneja kumabasa imo kumashure kwangu ini ndakagarapo vane vakawandisa asi havagoni kuti vashenzise unyanzvi ihwoko pamberi paMwari panotoshandisiwa revelation inobva kusimba romweya mutsvene iyoyo inogona kugamuchidzwa kuno mumwe munhu usina kana kumboenda kuchikoro imi mugotadza kuzvinzwisisa manje kuchikoro saka zvinofamba sei kuti tungamirirwe nemunhu usina kumboenda kuchikoro izvozvo zvinenge zviri zvesimba romweya waMwari Mwari ndiye unoaita kuti iye ave munhu waanoda kuva imi muchiti kunofanira kuti kuHarare kutungamirwe naNhingi Bhozi ndiye unogona kugona kudii tiudzei kuti kugona kudii rugare rugare nyangwe kunyika chaiko chaiko kune vamwe vanhu vasingambozivi kuti justice inofamba sei vananya kuti hanyika iri kukanganisiwa mani ukagara munoita basa rei handinodhiraivha taxi rugare musati maakudhiraivha taxi maitei ndaishanda kuDDF kuti takagadzira rodhi inobuda kukadoma ishinda nembudziya rugare munozvitambudza varume nemativi asiri enyu paya pamunoti vananhingi vari kukonewa imi dai imi mamaigona munoreva here kuti Mwari haasi panzi nerugwaro Mwari haasi haakanga mubasa rakanaka ramakadii ramakabata Jehovha uri kumusoro kudenga unotoziva tsoro dzakarongwa nedziri kurongwa muno muHarare rugare unotoziva kuti zvii zviri kurongwa muno muHarare asi Jehovha une zvaakada kuti vanhu vemuHarare vave une muvanhu maakapinda mukanya akagadzira vanhu ivavo kuti vave zvavari history igozonyorwa unomunza dai history yako izvezvi imbofunga mararamiro ako nemukadzi wako nevana dai zvainyorwa kuti vanhu vaverenge wainodzima munhu waidhinda mabhuku iwavo waitomuindisa kujeri zvauri kutorarama uchinoita izvozviya iwe hautozvidi asi ndo zvauri kutodii zvauri kutoita izvezvi dai zvaingonyorwa kuti vanhu vaimboone live history yavamusoro unoona unoti nhema apa handisini makanyora nhema handisini kana kuda hamene kuti handitomborini izvo ndimwi munhu kana achida kuti ararame zvakanaka atenda kuna Mwari zvokutenda zviri zvokwadi haasisiri iye ucharamba achirarama
haachatambudziki nezvinhu kana ukasvika panzvimbo ukaona pano mutungamiriri aripo ndiye rugare. Vazhinji izvozvo ndo zviri kukanganisa kuti paite mabongozozo muno munzvimbo yokunyengetera isi tinongozvitaura. Rugare, rugare, tozvireva vanhu havadi kutungamirira. Bushe chaiko varume munoguda mambo munofarira asi munozofugama here manheru kana muvata kuti munyengetere nematsamuri amune makaita muchitsamura munhu usingambozvizivi kugumbuka zvokuti munhu ipapo kana masanga unoona mashoko ebukanoti rugare vanhu vanogumbukira munhu asingazivi kumutsamura zvokuti unoona achiti alright uya nebhuku shemari uye ako nebhuku tigare pasi. Asi mukuru wati zvokwadi kana iri yamwari yakafanira kuti idii tinonyengerera chiko mari yedora hamuna here zvokuti vanhu vangaenda havo kubva vakanomwa pane kuswera tichirerana nhema nokuchenjera kwamakaita kuti Jehovha kana takambudana akagara matiri ngatitaure tife tiri pano panyika. Kana zvakafanira kutaurwa zvinhu zvaKristu zvichiuraya vanhu ngatingotaura tife zvedu tigve pano panyika. Zvakaipei imi munoda kugara pano panyika munei? Chii chamunoda kusiya pano? Nokuti munhu unoimba kushe wokunze unotoenda kumuri yake achiti musaita fanika vanhu vasingazivi kuti ndineimba unokanga kuti bhorodhe kune vamwana ma 25 rooms hatozvizivi ari muworld iri very very narrow kudai so. Rugare, rugare. Isu kana basa raMwari riri ratakatuma kuti tiite zvakafana. Nyangwe inini polisi yangu nyangwe mukaita ndinofarira kutorerwa. Taura inini nyangwe ndikafamba nepambi mukati ipambi inini handi kana pambi iyo ndine reason yandafambira nayo handigoni kukuvhundukai. Kana zuva rimwe chete nokuti pambi dziriko. Imi matidai taititi ngatifugame panapa izvi baba ndiri mwana wako tichitanga kuti ngatitsvake pangamira zvakanaka munoda here izvozvo kuti titange kuti wani kuti ngatibve panapa tichinda neraini kuti titange titsvakati zvinofamba zvakanaka asi Jehovha haana kutumira vanhu izvozvo. That is very mweya waMwari kana wagara pandirini une kuti titsvage izvozvo kurelegeta mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiwo kusimbisa kereke nokudzidzisana pamusoro pokuti tisangane naMwari tinokuregererana. Kwanzi chine bhuku sheMwari kuverenga Hebrew chapter 6 panumber 9. Yes. Asi vadikanwa kunyange tichitaura kudai nyangwe zvedu tichireva zvinhu izvozvi tinoziva kwazvo pamusoro penyu zvinhu zvinopfuura nokunaka zvinhu zvakanaka hakuna usingazvizivi uye muno maharara hakuna asingazivi kuti munotungamirirwa nani. Rugare, rugare. Isina madzibaba edu tichifonerana manje vachitotipa rosta yekuno kuHarare vari kumusha. Rugare, rugare. Iwe ukaona mufamily ndataura pamusoro ukaona mufamily menyu ndakubetsera zvinhu zviri kuitika nhasi ukaona mufamily menyu uchitumwa nemuprofita kana n'anga kunonokora tsoka dzomunhu womufamily mako unohwisa urombo. Iwe uri kutuma kumusha kwenyu. Rugare, uri kutuma kumusha kwenyu nomunhu asiri wokwani. Rugare, rugare. Iwe kuti uchiziva kuti uri wokupa uchatombozivi. Watoda vanhu vanokubetsera kuti unoziva here kuti uri wokwana chipuka wawakanokora tsoka. Kutumwa nomunhu unoti Jehovha wandituma wati chindai munouya netsoka yomukoma wako. Kana wakanzi vanhu vakachenjera simuka iwe kwakutoti tiri pano. Mwari haana matiri nevanhu vasingazivi kuti Mwari wacho ndiani. Kana vanhu vakaziva kuti Mwari ndiani hama yako inodla vanhu inofanira kuti idiwe. Unoziva here? Takambopiwa bhuku irori navasha. Hama yako inouraya vanhu inofanira kudii? Kudiwa. Yakanzi ivengwe papi? Ivhesani nderupi rugwaro wakati kana munhu mufamily menyu ari ini kana ndikaita hazvanzi yangu yakatadza kuwanikwa ino ikangoita vana inini mukadzi wangu akada kupindira nyaya iyoyo pamba ipapo hapachagoni kuti padliwe sadza zvakanaka. Une hazvanzi isina murume saka waida kuti ini ndiite murume wehazvanzi yangu ndichiroora. Ndo mabasa aya ndanchireva kuti wapindira kusiri kwako kana ukapinda mumusha vana mai
mukawana muno umwe musikana usina kurohwa nevana vake ari akanzi murume sonai muromo wenyu kuarea yeyo muite zvemunyuwa makari imi ndokubva upa kumberi kwako ndokuzotonga munhu pakuchaka makawana paine vanhu vanotoripo mapira bhasi kuita mushani mokuruka mokuya imomo zokurukira pamana mavhosi ari harare pakusvika pamusha pavanhu kuda kuzogadzisa ngozi dzose dziripo muri n'anga here itai zvamakafambira fambirai chinhu chimwe munhu akangoziva kuti indiani che mukangozivisa kuti indiani ndakatodzawo machi tiri pakambuzima paapikisana vakaprofita mumumenya andikangamo akaprofita achipazi pano mumwe munhu uda kugapura chiguru chamai nyama maivepo maimusipo maivepo maikura vepo namaitambura vaipo munoda kupura chiguru chamai nyama chokuti ave mukadzi mukuru izvozvo kana munhu ada kutora chiguru chamai nyama kuti ave mai vakuru veharare haasi kukuita namai nyama unongoda vanyama ndo vaanoda unoda kuva mukadzi wavo iye kuti achitaura manje ndiri kuda kuroorwa achada munhu maine akaseya ndozvaanovavarira iye izvozvo haazvisivi ndozvaari kuda nokuti unoda zvinhu zvisiri zvake rugare rugare harare chaiye chaiye zvokwadi isi takanonoka kuyedu muharare munomu tiri kumaruzevha uko mamirira yakaita kana mwari vakareva chirevo chavo kuti ndo zvaichamira yakaita munopedzereiko nguva muchirwisana nomunhu wakasika denga nenyika iye pachake mwari wakati ndo zvichaitika muharare hazvikoni kuiswa nomunhu imwe simba ramunaro ndinondozviziva chaiko kuti vamwe vanorota hope vachiita izvozvo rugare ameni jehovha wakasika denga nenyika haagoni kuti aovhateko maevhenzi ake navanhu saka takafanira kuti tipemberere paya pamusangano paya ndakaona kuti ii ndakayerawo simba rangu ndikaona riri shoma shoma rakati paya paita varume vane simba rugare ndakavaona pakati varume vakuru mukwasha asi zvavaiita manje vaigwa nokuti vatiratidzire isu kuti nyange zvedu tikasazoenda mberi kwavo titevere chinhu chakakosha hakusi kuinda mberi kwavo kutevera zvavari kudii ukangotevera chete madofanana imajini kuti munhu unotsunga hausati wamboona kutsunga kuti munhu aite sacrifice yekumabasa vana mai mubvunza varume venyama mashautigwa vanoitwa navarungu asi mari iyoyo manje vanosacrifica kuti vati jehovha ngaatore chipo chandadii mari haiwanikwi nyore vasinga mari haiwanikwi nyore kuti ugozoipa munhu ndaitawo nevakomana vekubasa kwedu kuvamwe vakomana vanotambira mari shoma shoma vanongoti vachitambira votodarika nomunjanji vosiya imwe shoma shoma ndikati vakomana imwe hakungauyiwo mamwe madhokita kuno kuzimbabwe anoopareta musoro matambiriro anoita munhu achitsvaka mari onotsvaka munhu unogara akangomirira kungotora mari haana kubikwa haanozvikoti kuti ndashayiwa mari asi mari unenge adi hasisina ukabvunza vakomana mawanira vanoita mari anohwisa urombo nemasenzisi avanozozviita kungonopa munhu wanga akangomira musira munhu odoenda kumba rugare ko zvino munobatei muchechi kana hakuna munhu unotenda kuna mwari unoita utununu hwakadero hakuna munhu unonamata mwari iye wakatenda kuti mwari agare mahana make unoita utununu hwakasvika pakadaro vanhu vangati unoda kutukana vanhu here no jehovha haagoni kuti agare pamunhu unorashika ndambosvika pane imwe big sunday mazuva achangopereperawo haasi mazuva apera pane imwe big sunday isiri yemuharare ndikaona muprofita achiprofita munhu achitiye handisi kunyatsonzwisisa kuti ndimbuya here kana kuti ndivatete ndikati nechomwewa ndikati kokungogara pasi ipapo ndatumwa namwari be very careful be very very careful
kana ukati ndatuma ndakambopa muenzaniso pasvondo pedu ndikati chaende chitsano changu changu kana chikati iwe Isaac chikauya chiya chanacha ichi chikabuda mumba chikati Isaac uri kuda mwana uya musikana uyu akabuda akati Isaac chinonzani Royal icho uyo musikana weform 1 akabuda akati Isaac uri kudiwa Royal panze unoti iwe asi akazodzoka musikana wacho akati Isaac uri kudiwa baba panze hambovhunzi. Saka kana munhu akati ndatumwa naMwari kana kuti ukati ndiri representative yaMwari vanhu ngavaone Mwari pauri kwete kuti uri kutoita zvokutsvaka manje kuti iwewo ndiwo wati ndiri kuzvioneswa hauchazivi manje kuti kokumbogara pasi unyatsomeka sure utarise iro zvinosveresa isusu manje iwone kunza kuti uri woga we are a family tiri mhuri iwe mazorodze we are a family. Saka kana munin'ina wangu achiita zvinhu zvinosveresa family zita rinodamwa harisi rangu une first name yake ndine yangu asi zita rinechidamwa kuno kuchinzi vana chikara iro zita remangu madhara rindori kunechekoko mberi uku saka wakuna kusvibisa zita remakristu iwe kana usingazvikwanisi. Amen. Iye nowamwe wakatsauswa navanhu munhu chaiye nokuda kwokupuwa advice nomunhu unotodawo advice vakapuwa mazano nomunhu waidotsvakawo mazano saka vanhu ivo vanogona kupuwa zano rinotoda kuti rigozopuwa rimwe zano pamusoro peiroro zano iroro asi kuti pachiwanikwa munhu ozovapa zano pamusoro pezano ravanaro ivo vane vaoma mwoyo vava vakuti zvokuti vanhu vachiti aiwa isa hatitomboiti zvachose izvo havasi kuita nekuti vakapuwa zano nomunhu wakadi waitodavo zano. Rugare ngatinamate kuna Mwari mambo time yatiri kurarama saiko zvinezvi ino time ino time yemwedzi isinambovako kunyange pana Adamu naEva. Ndakaverenga rugwaro rikanitaurira kuti murume wakanga achichengeta ainzi macherabhu mubhaibheri wakanga achichengeta muti weupenyu kuna Genesis ndiye wakazotuma nyoka kuna Adamu naEva kuti achizama kuvajekesera kuti iye unoziva kuti Mwari sei akati vasadla muchero weupenyu. Rugare iye the same person iye ndiye wakazonzi naMwari hoko yenyika akandiwa kuno kwatiri. Imagine iye wakanga achido ndiye wakanga akarinda muti weupenyu ndiye wakazoiswa kuno kwatiri. Rugare akazoiswa kwatiri kuvanhu vakaita sesu vanoti vakanunga dhora uno vari chishedze akazonunga yakati kurewa konzi Mwari wandiona ndokuzotuma wakanga achirinda muti weupenyu unoti panosara chakanaka zvokwati mumakereke unomanikidzwa navanhu kuvenga munhu asina kuvengana newe kukumbana navanhu kuti nokuti vanovengana navanhu iwonzi asi hamuzvizivi kai munoita zvokubvunzwa kuti fanika uri munhu usingagari muZimbabwe hamuzvizivi kuti havaiti havaiti munourawa mukana zvokutamba. Rugare ini ndokufambira kubva kwaekera kwachivi kuzoudzwa nomunhu izvozvo ndondoenda padivi manheru kuma1 kwaidzi kwandakatumwa nasekuva madzoa 1 kana 3 ndotofika Jehovha imi Mwari kana muri Mwari wakasika denga nenyika ini kana vanhu vakauya kumashure kwangu ndisingavavoni zvinoreva here kuti mweya mutsvene unogara mandiri Rugare verenga bhuku chema ndandakangama kuverenga vanhamba 10 panoti yes nokuti Mwari haazati ari usakarurama. Mwari haagoni kuva usakarurama. Ungakanganwa basa renyu haagoni kukangama vanhu vazhinji paya ndatinini ndinobvisira vamwe hazhaheti vanhu vazhinji havazivi kuti munhu wakafanira kukudzwa munhu unokudzwa munhu chaiye wakafanira kukudzwa musanyeperwa nana bamunini venyu vakarega ziyeni vachikuza kuti munosera muchingoti David hamunowisa urombo munokudzire munhu unotokudzwa ivo zvavanoti munosera David munobatirwa kana ukati bamunini ndai monocherera mvura vanoenda vanodii kuinda munobatirwa munokudza munhu ndiye Mwari iwe chivati hamudhara chimbo ndokumbira mundimanyire pova chokusa ndoda sikati nuko hauna tsika iwe haukudzii vakuru munhu wakafanira kuti akudzwe vose vaiva vakatumwa naMwari ini handinei nekuti vatumwa naMwari vakazotora vakadzi vavanhu inini spiriti yangu iri mandiri kana munhu watumwa naMwari akatora mukadzi womunhu ini handipindiri nyaya idzodzo ini handikwani ipapo. Rugare vanamai inozofamba ndiita panika mune foni dzinotora mapicha kati mune foni dzinosenda mufananidzo yakanaka zisingaiti kati dzinosvika
South Africa mamessage yokukasira bishop ari kunzi vakatobatwa aita pano wakati zezera kuti chaive chokwadi iwewe Rugare juti rako pamberi paMwari unoriziva bvunza Rugwaro akanga akauya kunana David achitaura pamusoro pokufa kwaSauro wakaitwa sei Rugare Sauro naDhavidhi vaiwirirana ko waimbouraya munhu wauraya muvengi wake sei Rugare ukayatsotsinzina unotonyatsoona kuti saka ndiri nechekure mbichana sederai padhuze vari sederai dzimwe dzamunopindira hadzisi dzenyu hadzitombori dzenyu kana zuva rimwe chete pindisai zvenyaya dzenyu kana ukadziva nyamwa havachagari kundiro wako kana kutize iasineina nokuti kutize ndikwacho vanogara nani zvineineni unoreva here kuti kana ndikadana Mwari ndiri mumba mangu ini haagoni kundidavira nokuda kuti bishop vari kunzi vane chikwereti nomunhu ini kana bishop vane chikwereti nomunhu kana kuti vanyama vane chikwereti nomunhu havasi kuda kumudzosera indodoenda ndonofugama kuna madhoko iva ndo vanogara nesi muno muHarare vatungamirirei nokuti kana vakabatwa nokudarika imi Jehovha vakangamurirei nokuti basa ravanaro iguru uye vanozikana vachimira pamberi pavanhu vanotsanangura dzimwe nyaya dzinonzwisika kuti nyangwe mumwe munhu usingazivi kuti ndo zvavakaita unoponeswa. Imi munoti muri chief muri sabhuku mozoita vidigo chairman mozoita mudhibhisi Rugare mabasa ose munoda kumaita Mwari haana kudanira izvozvo varume mumakereke ese itai basa ramakadanirwa naMwari kuti zviri kufambirai zvakanaka hamuna munhu wamunozombofamba makapesana naye pamunini kana mukati muri muchechi makangonzi muri mufundisi mukangoita zvofundisi kwenyu makanyarara hakuna nokuti Mwari haagoni kukanga mabasa ramunobata Rugare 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 vanamai Harare munoshandisa vanamai mafana kuiswa pakanisa amene unokutigwa itongozirai amene shoko racho rinoenda kuti tizoti rinoenda nekuna vachinoda here kana kuti kuna vasimwa hatitombozivi asi zvazvakafanira because kana munhu mudzimai akakuberekera vana pamba unofanwa kumutenda nomumwe mwana asi hamuna kuverenga zvakanyorwa murugwaro hamuna kuzviverenga ka Rugare Rugare munhu wagona ngaatendwe isi kuchikoro taivinda kuchikoro tisina bhutsu isino kushaiwa Rugare kunotori nevamwe kuno umwe musikana wandotorangarira taitoti kana palanji tikamona achibva nekoko taita zvokumunzvenga anga asingambotituki asi machenena aive akaita nehembe dzaaive akapfeka nemafuta aizora isi pamwe dovi raitozopera rataizora saka taiona kuti usanga nemunhu iwe zvigiredhe woga ingozvigiredha ndosaka muchiti kana muchizonosvika mozosvika modana nevakadzi vevanhu motukwa woitafanika kumusha kune ngozi izvo iwo ndiwo waenda dii risiri iro nokuti hautombozivi kuti uri vanhu kana munhu akatongoziva kuti ndiani Harare mutungamiri waHarare sekuru ndiani ndivanyamwa zvatopera Rugare Rugare chii chingakwaniswa navanyama kuti muite muno muHarare kubasa munoenda mande izvi mangwana munotoenda hamutombovaudzi nongofamba muchinda kana madzingwa munongodzingwa futi modzoka mopinda pane imwe kambani ivo vane vasingadii futi vasingatombozvizivi Rugare handisi kuparidza vanyama ndinoparidza kunzwisisa kunoti kana ukapinda mumunhu unoita interaction nezvinhu zvose zvichimubetsera asingabonderi pazviri Rugare uko kumaini kumashawa kwataitirena uko wainzi paine chisafety grid chipepa chakangota chine mitemo 10 chokuti wainzi waitoiverenga every morning ukaenda kuhealth and safety wakakuvara kumeso vanoona kuti this is a very dangerous person wakakuvara this side iyi vanoudza kuti unotanga watonotestiwa maziso wakabondera pai ndakabondera pasimbi yakanga iri mberi kwangu vanona kuti this guy is a risk pabasa weasi unogona kuti ufira panapa unoona muchechi vanhu vachibondera zvinhu zvavakatarisa kudai vanhu vachiti kumunhu mutema awo wakati tukiro
rugare zvinotiri pachena nemhaka inokuti musystem yatava iko zvino nhema ndo dzawandisa nokuvengana nhema nokuvengana nokurongerana kuda kungourayana chete nokurongerana kuda kungoita zvimwe zvinhu zvokuda kungoparadzana. Unobvunza kuti munhu wokuchikurubhi neni takasiyana chii? Handiti ndataura mhuri dzose munhu wokuchikurubhi neni same hapana difference. Kana indikazvisiyanisa nomunhu wokuchikurubhi ndazvisiyanisa naDhavhidhi. Rugare rugare vamazodzi vati Harare yakagona, inini pamwe ndakapisa $20, vamazodzi vakapisa 200, vasingo vakapisa 200, asi vandikavha nhasi. Ndaona chinhu chinoshamisa. Isi tose tanzinayo nemukuru isu ngatipemberere. Kana munhu wakabvisa $, ndiye wakabvisa 17,000. Unozvinzwisisa here? Munhu wakabvisa $, achirevesa ndiye wakabvisa mari 17,000. Ndiye muridzi we17,000. Unopa unofamba achita kuti ini bishop pavakauya kuHarare takavagamuchidza 17 yavo. Takavapa 17. Iyo zvinobva mukunzwisisa. Ukatoona nyangwe that's why kuchikoro kuchitiwa masubjects akasiyana siyana kuti vati vaone kuti kana ukazoda kuti ugadzise zvinhu zvinoda kuedha nekusubjecta zvinobuda here, kana ukazoda kuti ugadzise zvokurangarira memory zvinobuda here. Vona kuti uyu zvazokwerengedzwa zvinoda uyu ungangozvichengeta zvose, wakafanira kuti aite rimwe basa rinodiwa izvozvo. Rugare kana munhu atenda kuna Mwari unofanira kuti ave munhu ari soba. Kana munhu akava soba unoziva kuti mhaka dzavanhu haisiyo passport yokuti iwe unzi uri mutsvene. Amen. Kana munhu achinzi wakaita upombwe muchechi zvoreva kuti imi manatswa nokuti iye wakaita upombwe. Imi munopenya mapapiro nokuti pakabatwa muhongwe pachechi. Benefit yamunoita ndei? Topinda nemuhongwe isu kunyamata kwedu munamata yedu haingambosviki. Mwari wacho munomuziva here? Kana muchiti munamato wenyu hausviki nokuda kuti munopinda nemuhongwe. Unoziva here kuti baba wako vane mwana umwe uri kunhangireko? Rugare saka iwa wanga uyu munamato wako wakakoneswa kusvika kare kana dziridzo mhando dzinokonesa munamato wako uinda kuna Mwari wakadokona kudhara wakoneswa nababa vako. Rugare 6:1 Esther. Rugare ngatipembere vana mai muno Mwari tikatera iwe zitombo chawa zokati mari pakutanga nomotere. Hani makaona watu wakamba wachimira paya isu tina tichipinda ne200 tuna zedi vaingo vapo. Rugare kambuzima ichipinda ne 7,000 yayo vaingo vapo vakamirira vanhu vose. Iwo unogozova ani unoti avo ndeye kubudiriro unobvunza kuti kugara kubudiriro ini ndogona kuti unogara kubudiriro any day. Musanganisa kundivenga mamashingauta asi zikamu zvinoita Mwari ndopedzisa ndopinda kuushe wokunze imaimboti haiwa musamumhorosa ndere kuwaifu munoziva Mwari iye wakatiunganidza. Kana mukavenga ini pamusha mukoma wenyu mukamuvenga muri kuvenga baba, muri kuti baba, muri kuvenga mai, muri kupuma mai upombwe, muri kuti hazi mwana wababa vedu. Isu kana takaunganidzwa nababa namai ngatingoita zvatakadanirwa nababa namai zvokuzoda kuti umwe timutaure chaakupesana nevanhu vakatiunganidza. Takaunganidzwa navanyamwa naDhavhidhi. Rugare Jehovha ndokubva aita mukuru wedu tose akavapa simba rokuti atiunganidze. Irozvo zvinorwadza kana Jehovha asati vagara mauri kuti munongotaura zvokutungamirirwa nomunhu sei. Ima hamutungamirirwi naMwari. Kumusha ichiinda kumusha kwako izvezvi unotema danda ungokakata uchingopfuura nemuraini uchingokirosa raini wakadai ndione kuti unobva usina kubvisa mbute. Ndione unobva usina unotodamwa wese vakatoziva kuti unogara kukwekwe kwamogara kuya unononzi seva vanobva uko iti mbiri vemuloka i1 mbudzi uyu unodherera iti 2 mbudzi pavhesi 1 verenga musoro shoko. Kuverenga musoro shoko unoti yes Modhekai unokudzwa. Modhekai unobva akudzwa. Murume wanga ari muBhenjamini vakatapwa naNebhukadhineza vakawiswa kuna mambo Ashivheroshi. Rugare iye wanga achengetawo mwana womunin'ina wake akanga achinzi wainzi aniziya Estere waakanga achichengeta. Mashoko eBhaibheri anoti iye wagaramo sezvinongoitwa vaHarare vanhu vakamurongera kuti vade kumukuvadza asi Jehovha waive nezano pamusoro paModhekai. Vakaronga zvinhu zvakawandisa vakagadzira pokumuurayira vakagadzira nematanda okuti vagomuhena. Jehovha uri kumusoro kudenga wakanga achizamba. Shoko raMwari rinoti
Modhekai wakabva akudzwa. Rugare. Rugare. Kwanzichi. Panamba 1 panoti. Zvino usiku ubwo. Mambo wakashaiwa hope. Akarayira kuti vauye nebhuku yemashoko amakoronike. Namagwaro tione kuti timbomanzvera tione kuti chii chiri kuitika. Akaravirwa mambo. Mambo ndobva aravirwa mashoko ehistory yeHarare. Panamba 2 panoti. Yes. Vakawana kuti pakanyorwa kuti muhistory yeHarare makadowanikwa pakanyorwa kuti kudii. Modhekai wakadeya kuzivisa mashoko aBhigitana naTereshi. Yes. Varanda vaviri vamambo pakati pavarindi vomukova vakatsvaka kuuraya mambo. Iyo ndiyo wakaita kuti mambo asafa. Panamba 3 panoti kuti ipapo mambo akati. Mambo ndokubva akati Modhekai wakakudzwa nekurumbidzwa wakamboitirwa chii zvaakai. Iyo Harare yakamboita nokuti bishop izvezvi kwavari izvezvi unoti vangakanga muHarare. Nyange vakava neshamwari inovashusha ichivaudza kuti bishop musaenda Harare vanonzvenga. Vanomunzvenga unoona vavakuru. Rugare. Vakabvunza kuti maenda sei unowa konzi mweya ndazo pangozoitawo umwe muprofita. Wanditi mambo manyai kwaRarare pane vana vanogara. Bishop havafi vakakangamwa zvakamakaita varume veHarare. Hazvigoni. Hazvifi zvakaitika nyange vakava neshamwari. Nyange vakazorora mukadzi wavo vakati musaenda Harare. Ini kana nyange dai maitarisa vana vatafire nyika vana mambo Fele vaiuya kuno kuHarare. Vaitoringa imwi nemubatanidzwa venyu nokuti Jehovha waiziva kuti kukudzwa kweHarare. Zvino Modhekai wakamboitirwa chii zvakaita kuti mambo vasafa. Iyo Harare zvayakaita kuti mambo vave vapenyu yakamboitirwa chii. Verenga chii. Kudai kapakoma panoti varanda vamambo vaimubatira vakati haana chaakaitira. Haana kana chinhu chakapiwa. Panamba 4 panoti kuti mambo akati. Mambo unoti ndianiko uri paruvazhe. Ndianiko uri pedo pano panzapa. Hamani wakanga apinda paruvazhe. Mama ndiye wakanga aripo. Kunzerwa imba yamambo. Ndokubva akati kuti achida kukumbira kuna mambo kuti Modhekai asungirirwe pamatanda akanga amugadzirira. Iye munhu wakanga aitira mambo zvakanaka. Kwaitiwawo nomumwe wakanga achiri pedo navashe akati haina basa Harare. Kanzi ndianiko uri panzapo. Kanzi pana Hamani. Kanzi ngauye kuno. Iye wanga adoronga kuti atoronga matanda wamasunga kuti asungirire Modhekai. Wakanga aponesa mambo. Panamba 5 panoti yes. Varanda vamambo vakati kwaari yes. Tarirai Hamani umire paruvazhe. Hamani ndiye uri panze. Mambo akati ngaapinde. Mambo akati mudane yauye pano. Panamba 6 panoti naizvozvo Hamani akapinda. Hamuzi kuti kuimba munhu achiparidza kuti Amen. Vanda vamambo vakabva vakati kwaari imi mambo munotsvaka vanhu vari panze apo nokuti vanga vari mumba pano umwe murume unonzi Hamani uripo. Mambo akati ngaapinde muno panamba 6 akapinda pana mambo. Mambo ndokuti iko naiwe ndibhishopu ivo anoimuza saka kana munhu akakuitira zvakanaka ungaitirwei kana munhu aitira mambo zvakanaka. Vanobvunza Hamani kuti Hamani ndiye wakanga achisi uri padhuze nabhishopu. Vakati bhishopu vakati munhu kana anatsa ungaitirwa chii. Kudarika pakoma panoti zvino Hamani akati mumwoyo make. Hamani wakati mumwoyo make mambo vakada kukudza aniko asini. Iye unototambudzika kuti kunze kwangu kuti mambo vanorevani. Panamba 7 panoti Hamani akati kuna mambo. Hamani ndokubva ati mambo waanoda kukudza. Kana mambo achida kukudza munhu. Namba 8 yoti ngaatorerwe nguo dzoushe idzo dzinosifungwa namambo. Dzamambo chaidzo nebhiza rinositaswa namambo. Nebhiza rinositaswa namambo. Nekorona yeushe. Nekorona yamambo inosidzikwa pamusoro wake. Idzikwe pamusoro. Ipa ndamboreva paya ndikati kukuru ndo kunongodiwa. Munhu uri kutaura namambo. Mambo uri kuti ko Harare ndingaitira chii. Mambo ari kuti ko kana munhu akaita zvakanaka ndingamuitirei. Iye unofunza kuti pamwe mambo ari kureva iye akati ngatiite zvokutozamudzira. Akati kana mambo vaitwa zvakanaka nomunhu ngavamupe korona yake nebhiza ravanozita ivo. Ari kufunza kuti iye ndiye uchadii achapiwa rava
Banani panoti chinonguva nepfuwo nebhiza ngazviiswe pamusoro pemaoko omumwe wamachinda amambo anokudzwa kwazvo kuti vafukidze munhu uyo mambo waanoda munhu wamunoreva kuti unodiwa imi mambo nokuti vasingazivi kuti harare vachibvunza ndivawo vanodiwa vanenge vari konzi nokuti bishop anachitsvaka kuti tingaitireiko munhu wakanaka vaya vari paya vanobvunza ndo vakanaka voti munhu iye nda kuti apuwe $100 vasingazivi kuti uda unopuwa kuna vagomufambisa munzira dzomuguta asi kana ukaverenga bhuku zvakanaka kumashure ndinoti mambo wakarota hope uyu achida umambo hamani waitoda ushe hwamambo uye wakazvidudzira pavari mambo anobvunza kuti ndingapei munhu kana ukabvunza munhu kuti imimi mukabvunza munhu kuti kore kana munhu akandiita zvakanaka ndingamupei iye oti zvingani kuti umupe mukadzi wake uri kubetserana nemwene iye unoti mupei umambo hwenyu kudarika papoma panoti akatasva bhiza munhu iye kwanzi ngaatasve bhiza vadanidzire pamberi pake vachiti vanhu vachidanidzira pamberi pake vachiti munhu mambo waanoda kukudza ngaitirwe saizvozvo munhu unoda kukudzwa namambo ngaitirwe ipapo mambo akati kuna hamani mambo unoti kuna hamani chipidzika utore nguo nebhiza tora nguo nebhiza sezvawataura unoitira modhekai mujudha saizvozvo unoitira modhekai mujudha saizvozvo iye ugere pasuo ramambo usarega shoko rimwe pamashoko ose awataura ugare ameni ukaverenga bhuku rakanyora pamusoro isusu kuno kuzimbabwe tinoti gossip makuwa ukaverenga bhuku rinoti pane varume vainda kuEmmaus vakanga vachiita gossiping about Jesus hamuna kubaona saka vanhu zvavanoita vakangoona mukuru nyange vanyamwa ivavo vabayiwa nokuudziwa navanhu vanhu vana vachiinda kuna vanyamwa mungwarire singo singo mungwarire ivo vanyama kuti naiwe singo saka asingo naiwe shamwari iye singo ndamungwarira ko kana une achindifarira ndimudii iye ofunza kuti pamwe iye ndiye unoti unorehwa konzi kana wamunofarira mupei kokutungamirira nokuti ndo zvinogara zvichingopinda mupfungwa dzavanhu dai mukuru andipa branchi kana panongopera raundi apo nechekoko zvinoreva kuti mota dzine dzawandisa vanhu vanoonedzeka kuti vakirosekunana hope saka dai mambo vakandipo